Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kukuya pani channel, please don't forget to subscribe. Kana ujimwa garoka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe takuvigira inyaya yakabuditswa na Mary Mubaiwa pani video takuvigira yakabuditswa neZim Live. Mary Mubaiwa achibuda achitaura zvakataurwa na Vice President Chiwenga mukota akabuda achichema achiti VP vakataura kuti vana vake havasi kubvunza amai vavo muri Zimbabwe. Mary akapopota akati Vice President is a liar muri Zimbabwe. Honai video iri motudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi. Mary Chiwenga ari kupomerwa mhosva yekuda kuuraya Vice President Chiwenga ende kutaura kunoko akanyimwa custody yevana vake achema achiti kubva mugore 2019 asati aona vana vake. Honai video iri motudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. And then what was the response? No, we made it very clear that except for the media is excluded. And then the magistrate then said, Yes, my order, tenants are not allowed in. Today, Madam, Who said that the children have never asked about their mother, what the bullshit is. That is utter nonsense. It's such a lie.